munozviziva tese tiri kufa nyangwe uchingo zvarwa rufu rwarindira misodzi chete yakakumirira pasi rakashata pasi rakatukwa vanochera makuva vari kuchera dzimwe nguva nderako dzimwe nguva nderangu asi kana riri rako wagadzirira here kuti kana uchirara urare munashe kasi kanyi tenzi ndatambudzwa nemabasa erino pasi chiuyai tenzi munditore ndiwe wenyu nekusingaperi munozviziva Jesu anouya nyangwe uchingotadza usingapinduki misodzi chete yakakurindira hauna upenyu uchazoparadzwa iwo mafaro enyika anokura iwo upfumi hwenyika hwose huchapera asi ukamana Jesu ndiyo nzira yekudenga kumusha wa Baba munozviziva Jesu anouya nyangwe uchingotadza usingapinduki misodzi chete yakakurindira hauna upenyu uchazoparadzwa iwo mafaro enyika anopfuura iwo upfumi hwenyika hwose huchapera asi ukamana Jesu ndiyo nzira yekudenga kumusha wa Baba kasikanyi tenzi nditambudzwa nemabasa chiuyai munditore ndiwe wenyu kasikanyi